miri wese ukuita zvekutamba Okay. kuita kupura daiso sezvinoita kana makamboona mukavhiya mombe paipai pamune maipedza kuibvisa dewe hanzi munoona nhiki dzichipura so kutoti tapu ndo zvinoita nyama yangu izvozvizvi zveshuwa zvinhu zviri kundiremera mukurarama. Gamuchirai pano paSly Media TV. Pano ndipo patinofambira matunhu akasiyana-siyana chikupai nhau dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Dzimwe dzacho nhau dzatenge tichikupai dzinenge chida kuti imimi sevatariri nevateereri veSly Media TV munge muchipindirawo muchibatsira mhuri dzinenge dzine kutambudzika kwakasiyana-siyana. Nhasi uno tiri munzvimbo yeEpworth patiri kukurukura nababa Alois Membere vava nedambudziko ravo rava about 4 years richivanetsa, asi tati tikurukure navo vatiudze kutanga kwedambudziko iri uyezve kuti rasvika papi, vazotitiudzawo kuti ndezvipi zvavari kuda kuti mhuri yeZimbabwe nemi vatariri mupindire muvabatsire padambudziko ravanayo. Regai titaure navo. Baba, tinokugamuchirai pano paSly Media TV. Ndinoda kuti muudze vateereri zvakazara kutanga kwakaita dambudziko ratiita kuti nhasi tinge tiri pano. Chakaitika ndechekuti semunhu unenge wakarara ndakakotsira ndakaita zviya zvekungonzwa kungorwadzwa kahwani zvaizvo kwete zvekuti zvinoita mbichana ba kungoita senge munhu wapozerwa chinhu kudaiwo zvekutoti ndakatoita zvekutosvetuka ndakakotsira ndiri kuhope ndobva ndatobata panipaipai ndobva ndatobata nesaidi ndakatsimbirira kusaidi kokoko ndakapabata pachirwadza zvimwe zvekuti ndakatongoti unokufa kwandaitawo. Saka ndakabata kudaro kwe10 minutes zvakatanga kudzikira mbichana mapeni ayo kusvikira peni yabva yapera ndobva patoti zii. Baba Mataura, makazoti mapabhora muchinzwa zvichiti zvaita sei kufamba kwechinhu mukati here kana kuti pain yaibva uku ichiuya uku chaifamba chiri chunhu here chaiva mukati mainzwa sei? Mafambiro achaita uku chichifamba nemuhura ka se pain yacho mafambiro ayaita ka ndainzwa senge muri kufamba chinhu chichienda kune imwe side. Chovha chasobata futi zvokuti chabva chasondibata zvokuti kana kuti nditi ndikwanise kusumuka namba ndakagara kana kuti ndikwanise kuita sei chabva chanditi kusaidi kokoko chovha chafutunuka futi chodzokera futi kune imwe side chosonditi chakanga chisingabata masaidi sekwenguva imwe chete chinobata one side by one side. Kana chabata uku hakusisina chabata uku hakusisina. Saka ndo ndakasvika panguva yekuti mudumbu unotoona muchitotamba kuti kana zvinezvi ndo zvikutoitika ende hazvina kana nguva hazvina kana maminitsi zvinoitika zvinofamba kunoku kudumbu chete kumusoro uku kwakamira uku kumusoro uku miri wese manje miri wese ukuita zvekutamba kuita kupura daiso sezvinoita kana makamboona mukavhiya mombe paipai pamune maipedza kuibvisa dewe hanzi munoona nhiki dzichipura so kutoti tapu ndo zvinoita nyama yangu izvozvizvi pese kana pandingati papi zvekuti musoro mu ndakasvika panguva yekuti vakatamba kusvika paita kagomba adzimai yangu ndikati wabata ndikati adzimai batai mune gomba rapapa pachita kutamba musoro uchiti ukada kungobata kana pamusoro apo nokuchingonzwa kungorwadziwa. Saka ndaitouyawo kuno kubasa kuHarare kunoku musi wachona iwe iri Saturday ndakwira kombi ndasvika kwaBhora uko ndakatanga kunzwa panhu paya kutanga kusimuka pain yekurwadza futi ndikatoti kundobva ndipaya inga zvinge zvapera wani ndakatanga kurwadziwa pain iyoyo side yere iboshe iyoyo zvanga zvaitika manyeri izvozvo.
ndichifamba zvakatanga kufamba nemuhura kunyazonzwa kuti zviri kufamba zviri kuenda kune rimwe saidhi rerudyi. Pandakazosvika kusvika kuna 4th ndizodzika kombi zvakanga zvakutongochinjana zvikaenda kuleft zvoenda kuruboshwe zvikaenda kuleft zvoenda kuright kusvikira 4-5 days 6 days ndopandakafonera adzimai wangu nekuti nyaya ndakasina kuvaudza pandakabva kumusha. Ndakangoti adzimai huyai kuno, handina kuda kuti ndivaudze kuti ndo nyaya yakaitika. Ndakatya kuti vanoita sei, vanorohwa nehana nekuti vane dambudziko reBP. Saka ndakangoti huyai kuno, ndobva vabvunza zvikanzi kochii, ndikati aiwa kuri right, ndine zvinhu ndine kamari kandakasoshanda pandakatengesa, ndoda kuti mutenge zvimwe zvinhu muende kumusha ndichivanyepera. Ndopa vakangokwira kombi vauya kuno, bva ndavaudza nyaya iyoyo. Asi kuti wakashokekana zvisingaiti, wakatanga kutongochema. Saka ndobva patakaendawo kune vamwe vanoshandira vemapostori, vakataurawo zvavakataurawo maererano nezvemusha. Tabva ipapo dambudziko harina kupera. 2019 2020 ndakasvika pakusaenda kubasa. 2020 zvakatanga kudzika kumakumbo, zvichita kundibata kumakumbo zvokutoti dzimwe dzenguva ndaiti ndichifamba ndaida kutodonha. Zvakaramba zvichispreada nemiri wangu kusvikira zvinezvi miri wangu ndinoona pangofunga kungotamba pese pese panotamba kutange kupfuura kuya kwekutoti kana kuti 5 meters unotoona pachitotamba kadai ndakapfeka jini, unotoona nhengi kusimuka kunenge kuchiita kutamba kwacho. Hapana pandingati hapana kutamba, kubva parurimi, munzewe, musoro, pasi petsoka, pese pese panongotamba. Dzimwe dzenguva unogona kutonzwa kana kuti pa4 pari kutamba kwenguva 1 kuti hapari kutamba, hapari kutamba, hapari kutamba, hapari kutamba. Saka patamba kudaro panenge pasingarwadzi, panongotamba asi panenge pasingarwadzi. Pasatambe ndotanga kunzwa pain, kana riri gumbo rese, kana ari makumbo ese, miri wese pese pese ndinotanga kungonzwa kurwadziwa, zvokuti ndakasvika pane imwe nguva muna 2021 kuti ndakasvika pakuti ndakanga ndisinga, maziso angu akanga asingaone munhu ari kana 5 meters pamberi pangu, ndaingoona hutsi, ndichingoona hutsi. Ndakasvika panguva yekuti kana ndichifamba ndinoita senge munhu akadhakwa, ndichidzedzereka kudai. So kana chere murodhi idzodzo hombe dzemuna maHarare idzi ndaita kunge ndisiri kuiona, ndichita kudzedzereka kudai. So ndida kudonha. Zvabva izvozvo 2021 ndakaenda kuchipatara kuRed Cross ndikateswa matest anosvika iwo 5 emuchesti, emuropa, musoro, zvese ndakaitwa kuRed Cross. Pakatadza kubatwa chirwere, hama dzikati maitoita sei, handi kuArundale kuMount Pleasant vataenda kuya takaenda musi wa 6 October 2021 ndobva tasobhukirwa dheti remusi wa 6 November. Hama ndobva dzati manje zvino zvamukurwara kudai so kusvika pane nestate yamuri ngatiunganidzei mari. Vazukuru vangu ndobva vaunganidza mari, ndobva ndaenda kukaranda. Ndakasvika ndobva ndasoitwa futi matest about 4. Matest waya ese akangobuda ari negative, hapana chirwere chakabatwa. Ndobva ndadzoka kuno kuHarare. Dambudziko rakangoramba richikura kusvikira ndakatanga kuita tsvina yenhoko dzembudzi, kana kuti kana kuti tsvina yemabhiza inenge yakakamuka, asi tsvina iyi inenge yakaomarara, zvekuomarara zvezvi. Ende chikafu chandaidya chakatanga kurijisika kuti ndikangodya mbichana dombo rangu ratoita se ratoguta, handichadye zvinoma zvandaidya kudhara. Saka izvinezvi dambudziko racho nairoro retsvina rakatooma, hama wateereri, rakaoma
ndakasvika muna 2021 mumakare futi ndakanga ari manheru ndakata musoro wangu wakatanga kutamba pese pese paitange sema negomba zvekuti pfungwa dzangu dzakavhiringika ndakangomuka zvaizvezvi kumuka zvekuda kumuka kuti ndibude ndingoenda adzimai vangu ndobva vandibata zvikanzi chii ndikati handisi kuziva kuti chii chikuitika saka ndakazongopa pasaini yekuti pfungwa dzangu breni dzangu dzikutenderera handisi kunyatsonzwisa kuti chii chikuitika kuita senge munhu auda kumhanya pfungwa. Adzimai wangu tairima kumusha kwamurehwa uko zvokuti hataitozikanwa nekuti warimi chaiwo chaiwo, asi nenyaya yedambudziko takasvika pakuti adzimai wauye kuno kuzogara neni kuHarare. Tikasiya wana mumwe achinge aine 3 years, mumwe aine 4 years, mumwe achaine 7 years, wachienda kuchikoro wega, wachigara wega. Ndakasvika pakutengesa pfuma ndida futi kuti nditsvage mari yekuenda kuchipatara. Ndakatengesa mombe dzakwaita 3 danga ndobva ndavhara. Ndobva tadzoka futi vataenda futi kunonzi vatadzokera kuMount Pleasant. Mount Pleasant ikoko ndobva ndanzi matest amwe tadzokera nawo zvikanzi isusu izvi tatadza kuzvibata, saka takutransfer, takunyora tsamba uende kupi, transfer yekuenda kuPari yeNyatwa. Vataenda kuPari yeNyatwa kumaphysician. Itaenda kumaphysician kuya ndakatanga kuenda kuPari yeNyatwa kucasualty kuya kunongorapa general. Ndarapwa kuya wakatadza kuzvibata ndichiremba, ndobva vati takukurefer kune inonzi neurosurgery iri paPari yeNyatwa ipapo, kunowanika maspecialist maneurology iko kuya ndokwandakabva ndarefewa, ndobva ndanobhuka dheti rangu ndobva ndabhadhara ndobva ndaenda kunoonekwa. Imomo ndakasvika manga mine hatingati mastudents ekuuniversity wari kuita makosi enursing, manga mine wakanga warimo muexam room yacho madhokita imo manga mine 5 naye dhokita wacho wechi6. Ndikabviswa hembe dzekumusoro vachida kuona kuti chii chikumboitika, vakaita kundiunganira vachitarisa kuona kuti chii, ndikateswa wakanyorwa zvavakanyora, ndobva ndinyorera mishonga yekuti ndiita sei ndinotenga. Zvadaro izvo vakabva vazondirefeya futi kunanonzi neurologist. Kuna neurologist ndakabva ndaenda kuPari yeNyatwa, mari yacho aidiwa yekubhuka ipapo ndakaishaya. Paidiwa $20. After that vanozoda mishonga, mari yemishonga chichi. Ndobva ndabva ipapo ndobva ndapinda muchiwano. Ndakaenda muchiwano kunonzi alright. Ndakazoenda kuchiwano kune vane mukurumbira wemuredhiyo waiwai, vane mukurumbira chaicho watinonzwa muredhiyo. Tikaendawo ikoko tikabvisa $130 tikapiwa mishonga yatakapiwa tikashandisa kwe2 weeks, asi hazvina kukwanisika kuita. Ndikaenda kuZimuri Park kuna musekuru ariko futi watakanzwa muredhiyo zvikaramba. Kana ari maprofita andakatoverenga nezuro ndichiti ndichazopa vachauya watapiwe nhau nhamba yacho. Maprofita andakaenda maprofita 25 ndo andakanyora pasi, handi kunyatsorangarira zvinezvi vakandibatsira. Tochiuya wemaherbs, vane makliniki emaherbs ava, iripo inonzi alright. Ndakaenda kuOverspill, iripo inoita zvemaherbs, wakanditestawo, wakanditora mascan, wakandipa mishonga yavo, asi mishonga ndikapedza process yese hapana zvakabatsira. Vandaenda futi mutawuni iri pana kona George Silindika naFirst, izvozvo vandoripo. Ndobva vanditora futi mascan
ndobva ndinyorera mishonga yekutenga. Ndakatenga about $60. Mishonga ndikaishandisa yese, hapana chakachinja. Saka upenyu hwangu wezvinezvi hwakaoma upenyu hwangu kuriitira mhuri wachona zvinhu zvacho zviri kunetsa because mari dzacho dzakabuda. Handina pekutangira izvozvo. Ndinongoraramawo nemwana wangu house girl, ndiyewo anototichengeta house girl iyeyo. Nekuti kubasa izvinezvi handichatoendi, ndaita zvokutengesa kuna Vhudhi. Saka kubva 2020 ndakagara panze, handina pekutangira mhuri yeZimbabwe. Ndakatombofunga kungoti ndakambobuda ndikati adzimai ndikudzoka ndichamboenda kundikudzoka. Ivo vakati imimi tokuzivai musingafambi, ko muda kuenda kupi? Ndikati ndikudzoka, muzondo ndadzoka. Ndanga ndatombofunga suicide kungoti uraita hazvina basa izvo. Asi adzimai vakaramba vakandidzora vakati kana hakuna kwamuri kuenda, garai muno, muda kuenda kupi handisiuziva kuti muende. Saka ndakazomuzwisisa adzimai wangu semunhu anondida. Saka ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe, chero kupfuma chaiko handisina chokubata, mari yapera. Izvozvizvi mabhuku angabuda here mabhuku aya? Ndine makadzi ekuchipatara ndinawo ezvipatara, ndofunga ndina about 9 makadzi ezvipatara kwandakaenda kwana Murehwa, kwana Bhudhura, kuna naDombo, kuna naOverspill, kwese ndakapinda. Kuna naRed Cross kwese ikoko, Arundeu, Karanda, Parenyatwa. Ndinotowo nehipi chaiyo yemakadhi yematest akaitwa. Saka matest andakaitwa zvinezvi ndikaverenga anosvika zvekuma14, asi hapana chakanyatsobatika mhuri yeZimbabwe. Alright. Mazondiudza kuti mava nedambudziko pakuita tsvina yamunoita fanike dzinenge nhoko, kunge dzinenge dzemindove yemabhiza kana kuti madhongi. Izvi zvakazotanga rini izvi? Izvi zvakatanga 2022. Ndo pandenge ndabva kuchipatara ndanoitwa matest iwaya. Asi matest iwaya emudumba handabvira ndambomaitwa bangu. Kuti nditi ndakanyatswa kuasiswa mudumbu kuti ndimuongorore kuti chii chikumbokonzera kuti tsvina yayo ibuda yakadaro. Handina. Uku ndakateswa ropa nezvimwe zvakangosiyana siyana, ndo zvandaitiswa kuchipatara. Saka 2024 achitanga ndabva kuchipatara, ndo pandakatanga kuita tsvina iyoyo. Kuti tsvina iyoyo ndatone 3 years ndichiita. Ndototi kana ndichida kutoita handitoitire muchemba. Ndinoda kutoona kuti pane zviri kuchinja pazuva. Kubva ipapo ndinotora plastic ndoenda pasaidhi pechemba ndoita tsvina iyoyo, ndoisa muplastic dzonga ndotonyoratidza adzimai wangu kuti one tsvina itaita nhasi. Mazuva ese ndinotoisa muplastic tsvina yacho, handiitire muchemba. Ndoida kuona kuti tsvina iyi pane zviri kuchinja here. Imimi muchitarisa chii zvakamira sei? Muchiti yakaomarara, manga muchiti yakaomarara paipai. Imimi muri kuona zvakamira sei muchitarisa iyo? Inenge ine munhu wedu wechivanhu, zvinhu zvamadya kana kuti zvatova zvimwewo zvamusiri kuziva? Inenge inguru ruvara rwayo ine ruvara rutsvinya chaiyo chiri kuratidza kuti zvinhu zvavaita zvinhu zvawadya. Asi iyo inenge yakamira mamiriro akadaro iwayo, asi ine ruvara rwetsvina, haichinji kala. Asi kuti inenge ingone migani iyoyo nenhoko dzacho. Pakutanga unotoita nhoko chedzo. Dzimwe dzenguva kana unongoita nhoko chete, haizobuda ine mugani. Dzimwe dzenguva unotanga kuita nhoko yozopedzisira imwe yacho yekupedzisira yacho iri nemugani, asi nhoko ndozonotanga vaita. Dambudziko iri retsvina iri makambofamba naro here kwana chiremba futi muchitarisa kuti zvingava zvii?
dambudziko ili retsvina ili pane kwandakaenda kuchipatara kwandakanoitwa scan asi scan yacho haina ndakanotorwa scan nemumwe dhokotera ndobva ndanzi ndiende kune mumwe dokta anoona mapepa iwaya. Ndaenda kunoona mapepa aya uyu dokta uyu akasanangura achiti nematsanangura amuri kuita iyi skani haina kunyatso kuona chaizvo chaizvo nekuti zvamusanangura imimika nezvayaburitsa haina kuona zvinhu zviri professional. Saka mukufanira kuti muende munoitwa scan, kudzokorora scan kana kumwe kuna vamwe ana chiremba onyatsoongororwa uye tsvina iyoyi inofanira kutestwa. Tsvina iyoyi inofanira kutestwa. Tsvina iyoyi yatestwa zvoonekwa kuti chirwere ichi chirwere chakangouya here kubva mumiri kana kutiwo ichocho kana chateswa zvaonekwa kuti zvakamira sei zvakutoonekwa kuti chirwere ichi tingachiti ndechechiwanhu here nekuti tsvina inenge yatestwa. Ndo matsanangurwa andakaita nachiremba iye ndiye chiremba wokupedzisira andakapedzisira kuona. Pari zvino hapana zvati zvaizoitika futi hamuna kuzinge madzokera zvakare. Pari zvinezvi nyaya yemari ndo yandiri kushaya nekuti pane kwandakazoendawo kune vamwe kune wechiprofita ndasvikako ndawanawo kamari kebhasi vandaenda kuna madzibaba waye wataura zvakataura ndobva ndakatsanangura nyaya yangu. Nyaya yangu ndakashokekana nezvawakandiudza ndaiti ndichabatsirwa pachena samadzibaba asi wakandiudza kuti ndikuda 300 US kuti ndikubatsire. Ndikati ko ndikachema ndikachema toda 250 US ndimadzibaba wakadaro avo zvekuti zvakandipedza mate. Saka iyo nguva yesei ndati kuti dai ndakwanisa kuunganidza kana mari $100 ndamboona futi kwandoona mumwe futi chiremba ndamboitwawo futi zvemudumbu. Asi kana paine rubatsiro vanokwanisa kundibatsirawo kana chero vana madzibaba vari kunzwa dambudziko rangu ndichitaura pano vanokwanisa kuribatsira kana kuti vechiwanhu kana kuti madoctors wana mukoti zvese ndinogamuchira nekuti handina option ndapererwa pari nhasi handina kana option zvese ndinokana chero ndikanzoita zvakati ndinongoita handina option. Alright baba toda kumbodzoka mararamiro enyu imimiwo semunhu manga muchingoita mabasa enyu akanaka ekutengesa muchidii hamuna here zvimwe zvamunofunga kuti dambudziko iri rinogona kunge rakabva uko semaonero enyu semunhu mukuru? Inini mararamiro angu ndichikura mumusha medu wana baba vangu vakanga vasingabati kana chinonzi chakaipa chemushonga kana kuti zvaya zvekuti hanzi kupinga musha kana kuti mishonga yekurima kana kuti chii vakanga vasinga vanhu vaitovhiringwawo nevanhu vane zvinhu zvavo. Inini ndairarama upenyu hwekutengesa zvekuti mutaundi ndo mandaitengesera muAfrica Unity Square mugarden padhuze nepaHerald kana kuti pana 4th ndaita zvekutengesa izvo zvevending zvemazepe zveairtime mvura madhiringi maputi masweets ndo zvandairarama nazvo. Saka ndaiona inini kuti mari yandiri kuwana haikwanisa kuti ndigare nemhuri muno muHarare. Saka mhuri yangu yaigara yese kumusha nekuti ndaiziva kuti ndikakwanisa kuunganidzwa kana $30 kana kai ndikatumira mhuri kumusha. Sekumusha kune kwakarimwa kune zvirimwa zvemumba vachitema muri mugadheni ndairarama upenyu hwakaita se huri nani nekuti kuti ndigoti wana 4 ndovadzidzisa muno
nemari yevhending, mari yangu yange isingandikwanire, saka mhuri yangu yaigara kumusha. Kana nhasi adzimai vangu izvozvizvi kutouya kuno kugara kuHarare kunoku vanenge vachitorwadziwa nekuti kuti musha wedu wa zvimwe zvinhu zvacho zviri kutodonha, nekuti vanhu vari penyu vezviwana hapana paanozokwanisa kutendera achiona kuti apa pane mujuru anobvisa itoireti auda kuita sei. Saka vanondorwadza kutoti dai zvinge zvaitobvira muchinge maita zvakanaka musara henyu muchitengesa muno muHarare, ini ndodzokera kumusha kunorima, nekuti tiri vanhu vairima tanga tisingasunzi. Magadheni aya taitengesa muriwo tichihodhesa tichiita sei zvese. Saka raramo yacho yezvinezvi yaoma nekuti handina chandiri kuita panenge ndiri kunyatsobatawo ndarama yakati ndine vana vari kuenda kuchikoro, ndine vana vacho vari kumusha vanoda kuchengetwa, rendi. Saka upenyu hwacho hwakandiomera, hama dzangu, neurwere hwohwo. Kana kuti ndichafunga kuti kana ndikanzwa kuti pari kudiwa panorapwa, kuti nditi ndinokasika kuwana mari yacho, nekuti waimbondibatsira wacho wainyatsobhesa nini wazukuru wanawana tete. Pari nhasiwo munongozwa upenyu kuti munhu kuti urikusapota kumba kwako urikuona kurwere ndo waimbomira neni chaizvo. Saka mazuva anaya zvakawaomerawo. Kana ndikafona vanenge kuti sekuru tichauya kana taona mari, asi apa urwere wacho uri kukura. Ndichavhunzira futi ndepekuti maybe munogona kunge marivara kune mumwe munhu wamakambonetsana naye, kana kuti zvimwe zvinhu zvamakamboita zvimwe zvisiri zvinoita kuti upenyu hwenyu urambe uri zvawanga uri kwa. Inini mararamiro angu paupenyu hwangu ndiri munhu anotya Mwari, ende kana kuti nditi ndinonetsana nemunhu, kana nditi ndinobata mishonga yekuda kana kuda kutsvaga zvakawanda wanda, tinototya Mwari ende tinotozvitya nekuti tinoona vanhu vanobata mishonga vanogona kupuhwa kunzi ita zvakati voita, asi mangwana achona mushonga iyo unogona kupinduka wakupedza mhuri iyo pamwe usipo, unenge wasiyira mhuri yako dambudziko. Saka inongoti kurarama nesimba rangu ndo zvakanaka. Tisati tavhara mukoma Mhembere, mataura kuti makafamba maprofita anosvika 25 nevanobatsira zvechivanhu vakati wandei, uye kumadhokotera muzvipatara. Chinhu chimwe chete chiri kunyanya kubuda pakufamba kwamaita kwese uku chii? Wangu ndinotenda ende mandibvunza bvunzo wakanaka, izvo zvinoita zvichikanganwei. Zviri kuitika ndezvekudai so, ini pandinoenda kana kwana madzibaba, iye akaona zvaaona, iye anozvutiwo taurai mune zvekutaura here. Saka inini ndinomutsanangura ndichiti inini ndine dambudziko rekuita tsvina yakaomarara, uye mumiri mangu munoita ndingati munofamba zvinhu. Vanhu ivava wana madzibaba, minamati yavanondipa ndichiuya kuno ndinozochaya, zvokuti ndogona kurara ndichichaya kana bhaketi kana mabhaketi 3 pazuva ndichichaya, zvichireva kuti kugezwa kwemudumbu. Nekuchipatara kwandakaenda, mishonga yava kundipa, ndatsanangura maiwaya vari kundipa mishonga yekutembenedza tsvina. Mimwe yacho mishonga yacho wakandipa ndinotozochaya futi. Saka zvobva zvafanana futi nezvatinoona namadzibaba. Kuchiwanhu kwacho kwese kwandakaenda, mishonga yacho iyo yavanondipa yekunwa nekuisa muporiji ndiri kuchaya futi. Zvichireva kuti zvinhu zvese izvi, zvinhu zvese zvandiri kuita, purosesi yese yandiri kuitwa nevanhu ava, wana madzibaba nevana mukoti nevechiwanhu, zviri kudzoka pachinhu chimwe chete chekuti ndinochaya. Asi nyaya iripo ndekuti hakuna atamboongorora kuti chiri kumbokonzeresa kuti tsvina yachona iyoyo iri kukonzerwa nei tsvina iyoyo.
uyezvo zviri kufamba muviri kuti zviri kufamba mumwiri macho nazvinombori zvii, nekuti zvese izvozvo zviri kungoita zvinhu zvimwe chete. Ndakaenda futi kunonzi iyo kuZion, kuheadquarter kwacho kuBelvedere uko, wakanondiita process yekundiisa chubhu nekumashure uko, ndikapomberwa mvura mumiri, dumbu kuita kusvika razara kuita kunge munhu nemwana, kusvika ndobva ndanzi enda kuchemba, ndogwesha ndoenda kuchemba, ndobva ndasochaya zvinhu zvese kunyazoona kuti magodo ese yabuda, tsvina yese yaita sei yabuda, masara mvura chete. Vobva vandipa tanganda dzavo chichi wotoenda nadzo kumba unonwa. Ndapuhwa ndinochaya futi kunoko, asi ndapedza kuchaya ndazoona kuti mudumbu hamusina chirimo. Pasina 4 or 5 days pandienda kutoireti ndikudzokera futi kuita futi tsvina yakadareyo. Saka mhuri yeZimbabwe ndiri kuona kuti chiri kukonzeresa kuti tsvina iyoyo iite nekuti miri wangu utambe tambe, ndo chisati chatsvagwa chikabatwa mhuri yeZimbabwe. Saka ndozvandiri kuchema pamhuri yeZimbabwe kuti handisisina chokubata, handina kana mari, nekuti mari ndo inochengeta munhu kuti oende kuchipatara. Handisina kana pekubata mhuri yeZimbabwe. Ndokumbirawo ivo vari kunzwawo, vanoshandira, vanoita zvechiwanhu, vana mukoti, kuti vanzwewo dambudziko rangu, kana varipo vanokwanisa kundibatsirawo, ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Wandigere navo ndimai Mhembere, mudzimai wamukoma Alois Mhembere, kuti ivo semunhu aakuchengeta munhu ane utenda, vakasiya musha wavo kwamurehwa vachiuya kuzogara vachipepa murwere, ivovo zviri kuvagona sei, vari kuzvigona sei mai Mhembere ava? Regai tinzwe vatipewo muono wavo panyaya iyi. Mama, mungatiudzawo here kuti urwere uhwu zvakakukanganisei mararamiro enyu, ende ndezvipi zvimwe zviri kuitika mukugara kwababa Mhembere nemi? Tinotenda. Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe, ndini mai Mhembere, ndine dambudziko reurwere rwandinawo. Murume wangu akatanga kurwara zveshuwa, zvinhu zvinondinetsa mukurarama iye zvinezvi, kana mararamiro achada kuita. Baba uri kurwara zveshuwa, zvinhu zviri kundiremera mukurarama. Tafamba nzvimbo dzakawanda, mumaprofita, mumadhokta, mudzin'anga, asi hapana kana chiri kumbochinja. Noti yezvino pasiteti yacho yavayo nekuita tsvina inenge yembudzi, zvinhu zviri kundishungurudza. Iye zvino ndasvika pakupererwa pekuti mhuri chaiyo iri kugara yega, dzavanherera kumusha kana kuchikoro chaiko, havachanyatsokwanisa kuenda nekuti mari hapachisina. Anotibatsira musikana wacho anoitawo basa remumba, apo basa racho raakuita akungoita basa rekuti angona chitongoti angotipo mari yekuti tione kurarama nababa. Basa racho raari kuita harina kana mari ari kutambira chayo $60. Saka ndiyo ari kutotibatsira kubhadhara hendi nemari yechikoro, nekuti vana vadye kumusha nababa. Dambudziko rina baba rakakura hama dzangu.
kana pane unogona kundibatsira ngawandibatsirewo nokuti zvinhu zvacho zvandiomera ezvinezvi vanoti kana vakarara ini handitomborari ndendakangovatarisa ndichiti mapenyu here kusvika kuedze kana vakapfuma vari mupenyu ndotenda Mwari kuti Mwari kudzwai nokuti andosvika panguva yekuti havakwanisi kana kumuka kana kunyatsoona cheko chaiko havakwanisi kunyatsoona kana kunyatsonzwa vanyatsonzomushe nekuti zvinhu zvavo zvinonyanya kuvamhanyira mumusoro. Akatombosvika panguva yekuti vatorasika njere asi ndakangosimba ndikati kuti ndisiye mumwe wangu akadaro hazviite sei hazviite ndangoshingirira kusvikira pari zvinhu hama dzangu ndiri panguva yakaoma kana pane vanogona kundibatsira ngavandibatsirewo zvino mararamiro andiri kuita ndasvika pakuremerwa. Right, mama. Imi ndanzwa kuti manga muchimbogara kumusha muchiita zvenyu zvekurima muchigadzira pamusha penyu. Saka kumusha izvezvi makabva riini uye vana vakasara nani? Kumusha ndatone 3 years ndiri muno muHarare. Vana vakasara vega, vanogara vega. Vanogara vari 2 vari vega hapana wainawo. Indongopota nchiti kana ndawana mari ndongoendawo 2 days kuti ndikurumidzoka kuna baba azvitombiro ndawasiye vari vega kuti ndiende ndinogara nawo kumusha kwacho kunonetsa kure nezvipatara. Saka ndoona kunge muno munenge makatirerukei nekuti zvakanya zvakakwidza unogona kumhanya pachipatara chiri padhuze vonobatsirwa. Kuna zvakadiko vana venyu? In fact mukatiudza kuti vana venyu vese vane vana vangani nababa uye vakura sei? Vari kumusha vachona vakura sei? Vari kumusha mumwe wacho ari form 1 ane 14 years, mumwe wachona ari grade 4 ane 11 years. Ndakatozokumbira munin'ina wangu kuti aone kugara netuvana utwo nemwana womunin'ina wangu wauri kugara naye akapedza chikoro nababa tine vana 4 vatinawo. Ndanzwa kuti mamuchiita zvekurima magadheni muchiitawo muchiwana cheuviri. Zvaizvi urwere hwakudzorerai sei kumashure pane raramo yamanga munayo kare? Urwere hwatidzosera mashure nekuti kurima chako haticharima. Mombe dzatairimisa takatengesa nekuda kweurwere hatichisina. Mbudzi chaidza hatichisina takatengesa. Kana kurima chako hatichatomborimi, taimbobatsirwa nomaraini vachitipa bombe tichiita sei tichirima. Saka izvezvi vaitibatsira vachona mombe dzacho dzakaperawo kufa nechirwere. Saka izvi hatisi kutomborima takangogara. Mari yekuti tirimisa hatina. Saka tichingoitawo zvekusunza. Baba vambotaura mumashure kuti pane pavakambofunga zvinozviuraya kwanzi imimi ndimakatozopindira. Zvanga zvakamira sei pamusi uyu? Ipapo zvifiwa zvinhu zvava zvaoma nekuti vana vanga vatatu tisina chikafu. Apo baba vari kurwara. Saka ini ndakaona kuti ndiregere kuvataurira zvinhu zvaindinetsawo. Saka ndangoti sezvo kana mumba muri vanhu 2 munongofanira kungoshiyana maproblems enyu. Ndangovataurira ndikati baba ndonyaya iripo. Saka semunhu anorwara vakambva vakanganisika vachimbva vatonditi tarise mune zviita zvemusoro wangu nechepasaidhi panhova apa kugotsuko pakati akagomba. Ndikati inga pakati akagomba ingwana zvakanzi ndikati kochii zvakanzi musoro wangu. Ndikati aiwa munoita zviraiti inwe mvura yakawanda. Saka anga manheru ndopavakangomuka wakaita zvekuita kuvhunduka zvezviya. Inini nichandati kochii vachimbva vagara vachimbva vangosumuka. Saka ndakangoona fesi yacho yanga yaita sei yanga yachinja. Ndikati kochii chiri kuitika. Zvakanzi ndiri kungonzi buda uende. Ndikati mungonzi buda uende chii? Saka vanga vaita zvechisimba. Saka ipapo ndakatongoshandisa simba randizoti rakatobva nekupi ivo vane rimwe simba rekuti soka raisatomboita handavabata nechisimba. Saka lakidho ndanga ndakaisa chiloku chesimbi zvodi apa pasina chiloku chesimbi ini futi ndandatopererwawo futi vanazokwanisa kuti sei kuchivhura kuti vaite sei vabude vaende. Saka ngoti ndisiye ndikunzi buda uende ndakuenda zvangu. Saka ndibatika vatadidzi murume anga ari panext tatikatarisana madhoo ndangobata foni chandangomufonera ndakaita zvongobhipa nguva yangu achibva atongoya zvikanzi kochii sezvo achiziva kuti baba vandasi vanorwara. Ndikati uye mutoona zvaurita sei zvavari kuita. Saka ndopandakagara icho ndavaisa kukona ini chandagara kuduse kudhoo iye murume achibva avhara dhoo achibva amira padhoo. Zvikanzi chiko shamwari membiri. Zvikanzi vaingoti andati
madzibaba ndiri kumbira kuti mundifonere kunani kuna amwene wangu nana sekuru vaikupi vaikuno kuizvozvi vachibva vafona. Saka sei nzvimbo inotyisa epo dzinopondwa vanhu vanokwanisa kuuya mupabi panguva idzodzo vakazoya mangwana kwachena. Saka ndopandakabva tarara, but wainyatsoona kuti munhu ada kuita se ada kuenda zvishuwa ada kubuda. Saka vakazonditaura nerimwe zuva zvikanzi ini ndangofunga hangu kuti ndingobuda nditese nditetereke ndiende. Ndozvandaita se ndozvandafunga. Saka izvi mama zvinowanzokuitika here pari zvino pamazuva atiri anaya, zviri kuwanzokuitika here izvi zvekuti zvekuda kutetereka izvi zvekuda kutetereka izvi mazuva ano zvinenge zviri nani, zvinenge zviri nani, but unoyatsoona kuti munhu anenge ari panguva yakaoma zvokuti kuti kana vakagara variko unenge ari zii zvokuti kana ari kutofambo zvake nerodanoyatsoti baba pane zviri kuita sei, pane zviri kuanetsa. Saka zvokuti kana kuti ndisuduruke padhuze nawo ndee ndichitotya kuti vanogona kuita sei, vanogona kungotetereka, vanogona kungoenda. Okay mama, tinoona kuno kumakagara murokesheni mune maneighbors vanenge vachiziva ameno mugere sei nemaneighbors enyu maererano nedambudziko ramunaro here? Nemaneighbors angu ndikangoti tigere zvakanaka ende vanotondidzoredza vachiti aiwa maimemberi shingirira murume wangu. Saka handina hangu dambudziko rakanyanya ndikangoti rinowanika kumusha nekuti panotobuda mashoko ekuti vakaita sei vakaromba. Saka zvinhu zvavo zvakuita sei zvakuvapindukira, asi urombo hwachona hatina kana chinombonzi kushamisira. Saka ndichazoti kuromba kwachona kunenge kwakati takarombera urombe here kana chii handizivi. Mashoko anenge achibudawo kumusha ikoko nekuti vanenge vachitaura nekuda kweiko zvinezvi? Ezvinezvi vanenge vachitaura nekuda kuti sei vari kungofamba kuzvipatara nemudzin'anga nemaprofita zvinhu zvavo zvisiri kuita sei vasiri kupora. Musi futi vanogona kunge vachionawo mabasa maiitawo ekutiwo muchiri kugwanisa kushanda, murume achiri kushandawo kuno muri kumusha vachiona zvinhu zvenyu zvichiita. Ndiri kumusha baba uri kuno kwachishanda, inini pamba chepo ndaisagara zvokuti anenge achitondida anoya pamba makuseni vanochikoro vasati vabuda, wozodzoka kumanheru vanochikoro vaita se vadzoka ndokubatika kwangu pamba. Kazhinji kacho ndikabuda kana ndisina stafu yekutengesa ndinoswera ndiri kugadheni ndichirima muriwo wangu, ndichirima mwanyeni hangu, ndodzoka kumba. Kana ndatumirwa zvinhu haba zvekutengesa mazambia matemba ndinopinda muraini ende vanhu vakatonditumidza kazita kekuti amai kabhegi handigare pasi. Ende kana ndaita zvinhu zvangu saizvozvo tochigara pasi naba toita sei, tovaka musha wedu here apa takasira apa ngatiwedzeredze, todai ngatiwedzeredze. Saka vanhu ndopo vaiti zvinhu rudzi zvekuti munhu anotengesa mazambia anotengesa matemba, baba ndivhenda vanotengesa ofriziti kuna 4th, mari iyo vari kuiwana kupi? Vasingazoti hatitorari nekuita sei nekutengesa, tikazopindawo nekutengesa kwataita ikoko tikazoti kuti tikurumidza kutenderedza mari tiite zvatinenge tichida kunoku kuri kuitwa zvemukando. Musha tikabva tapinda mumukando nababa tese mazita 2 takuti baba ravo inini rangu tichikanda mukando yedu tichitenderedza mari yedu takakandirwa mari yedu mazita edu mairi, mari yayo yakawanda neimwe yatinenge tiinayo tobatanidza mari yaya toita zvatinenge tichida sei zvatinenge tichida kuita. Vanhu vedu vachienda kuchikoro nekuti waita kana mwana achienda kuchikoro waitoti asi kuti ndo mwana waheadmaster wachona here, waisamboona kuti mwana wangu nekuti vana vangu vakarongeka vachienda kuchikoro ndisina kana mwana anodzingirwa kana school fees kana chii, but zvinezvi zvaoma. Vana manga muchitaura kuti vakakurawo vachitodei, iko zvino vari kuraramawo sei? Hazvisi kuvabatawo here pamwoyo ivo vachiona zvakuitika kuna baba izvi nekuti hamuchisararame life yavaisimborarama kare? Vana zvinotovashungurudza zvisingaite nekuti kuona kuti zvinovashungurudza panodzingwa kuchikoro anototi isadzingirwa school fees, asi izvi zvida kuita sei takudzingirwa pamusaka pekuti babuda havasi kuita zvakanaka. Inyaya inosuvisa zvikuru. Mhuri yeZimbabwe iri kukuonai mama, ndoda kuti mudonongodze
muchitaura zvamunoda kubatsirwa nazvo imimi kuti murume wenyu adzoke panzvimbo paanga ari yekuti wakwanise kuzvishandira imiwo mukwanise kunoita mabasa ekurima amanga muchiita kumusha. Inini mhuri yeZimbabwe ndokumbira kuti mungotibatsirawo kana pana vanokwanisa kuvarapa kuti vaite zvakanaka. Ndo chinhu chiri pamwoyo pangu kuti vakapora munhu anoshandira mhuri yake, ende kana pavaishanda vasingarwadziwe papasina kana chataimbotambura, zvekuti kana waita ukasvika kana pamusha pedu waitora mboti pamusha pavhenda munhu aishandisa mari yake zvine musoro. Saka izvinezvi zvatoomera zvekuti vakapora nyama dzavo dzakaita zvakanaka, aiwa dambudziko panenge pasina. Saka ndongokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti mutibatsirewo upenyu hwacho hwatikurarama hwakaoma. Mamako tingati pane akatarisa nhasi arikuda kufonerai kana kubatsirai through mafoni aya mazuva ano mari dzinongofamba nemafoni, vanogona vachida nhamba dzenyu dzenhare dzamunobatika kuti vakubate. Nhamba dzangu dziri nhare kana panenge aida wandibata 071 3717 597 0713717597. Vatariri veSly Media TV, ndiyo nyaya yatanga tinayo, inyaya inosuwisa, inyaya inotoda kuti vanopindira vapindire. Unai imhuri yanga ine upenyu hwayo hwakanaka, asi mukuburikidza nekurwara kwababa zvinhu zvese ave manyama amire nerongo, zvinhu zvakunetsa, mupfuma vakatengesa yese, zvinhu zvacho hazvichafambi mufambiro wazvaita. Babawo kwavari vane urwere huya huri kuramba huchikura, vachifambiwa muviri wese nezvinhu zvavasingaoni, vakuita tsvina isinganzwisisiki kuti yakaita sei, inenge nhoko, inenge ndove yemabhiza. Idambudziko rine mhuri. Vanobatikana ndinoziva kuti vatariri veSly Media TV munogara muchitibatsira kwakanyanya. Mhuri iyi inoda rubatsiro rwenyu, uyezve kune avo vana mazvikokota vezveutano, madhokotera, vana sekuru, maprofita, vana papa, ndidzo nyaya dzatenge tichikumbira kuti mutibatsirewo kune mhuri idzi dziwane kurarama upenyu hwavo hwararama. Anokuoneka ese mazuva ese ndi Simba Rashe Zvidza, ndichitenderawo Daniel Kachere akatibatira kamera.